Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages atadzoka takakubatirai. Hanzi muri sei mukoma? Yanguwo confession ndeyekuti ndakaroora musikana uyo wandainge ndakadanana naye since I was in high school till varsity. Takazochata soon after varsity, then takati tava kuhoneymoon. Ndakabva ndaona kuti musikana wangu ainge asiri mhandara sezvatainge tichifungidzira. Saka semunhu ainge asingatombozivewo munhukadzi, hapana zvandainge ndichimboziva, but takati tabva kuhoneymoon ndakabva ndazoudzawo vamwe pastor kuchurch kuti ndo zvandainge ndasangana nazvo kuhoneymoon. Musikana wangu ainge asiri mhandara. But pastor ivavo vandainge ndazivisa vakabva vandipa counseling. But now it has been many years and ndinogara ndichingozvibvunza kuti saka ndiri munhu wekuti ndichatopindawo here muguva ndisina kana kumbogara ndambosangana nemusikana uya anenge achinzi akakwana. Vana tinavo, upenyu hwedu hwakatonakisa, we are above middle class. Asi iyi ndiyo secret yangu. I don't have any intention yekuti ndinge ndichizochita mudzimai wangu. Ndatumirawo nyaya yangu after ndaverenga post yamukoma avo vati vanoda musikana akakwana. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Mukoma vedu ava vanotoda strong counseling chaiyo, asi ngativabatsireiwo mucomment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello, please hide my ID, but shona iri kunetsa. Ndiri musikana ane 28 years, makore ekuberekwa. Inini ndarombera kuwana mari. Ini ndakakura nambuya vangu, vabereki vangu havana kubvira vandichengeta. Ndakakura ndichitambura, saka pandaiva ndati kurewo ndakabva ndanoita zvechihure. Ndaita zvekutengesa muviri. Chakakonzeresa kuti ndiite izvi inhau yekuti ndaishaya basa. So one day ndakasangana neumwe murume muNigeria akanditi kana uchida kuti business randiri kuita rifaye ndimufonere, ane munhu waanoziva anogadzira. So ndakabva ndamufonera, umwe musi akandipa madirections, ndakabva ndaenda, ndakasvika akabva aenda neni mudondo, kwaiva kune n'anga yake. Takasvika akatanga kutaura nen'anga yake. Pavakapedza kutaura ndakabva ndasheedza ndikapinda. N'anga iyi yakandibvunza kuti ingandibatsira nei n'anga iyi. Ndakabva ndaiudza kuti ndinoda mari, ndainge ndanzwa nenhamo. Ndakabva ndapiwa kamudzi kadiki zvikanzi ndokaisa mubag reblack, then every day ndofanira kuisa mazai mubag, then ndoisa pakati pemakendo ered. Every day ndowana bag rizere nemari. So ndakabva ndatevedzera, ndakaita mari yakawandisa kusvika muNigeria uyu atenga dzimba kuUSA nekuGermany. So one day ndakati ndichivhura bag ndikawana mune nyoka. Ndakabva ndadzokera kun'anga iyi ndakaitsanangurira, ikati nyoka iyi haina basa, hairumi, asi inoda chikafu. Saka ndakabva ndaudza kuti ndinofanira kuipa chikafu, ropa reuko 500 milliliters dzeropa nemazai every day. So nyoka iyi iri kukura zvisingaiti. Ndakabva ndadzokera kwairi zvekare, ikandiudza kuti kuwanda kwemari yangu ndokukura kwenyoka yangu. So ndakabva. Saka nawo kuZimbabwe ndiri kuvakisa imba hombe. Pacherwa foundation yacho ndainda nemushonga, ndaisa pagate panopinda nemunhu wose kuti asaona kuti ndaromba nawo. Saka after imba yakwanisa kupera ndadzokera ndoisa nyoka muroom, but handifanire kuita mwana oro kuroorwa. Ndine 2 mwana, saka nyoka yadya mazai muchibereko changu. My confession. Vedare ndo message yandakatumidzirwa navanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo, mwana ane 28 years old. Hanzi izvezvi ndiri kutovakisa imba kuZimbabwe, nyoka iri kudya mazai muchibereko changu. Zvakangoma hazvo vedu. Regai tibva taenda panyedu inotevera.
Hanzi makadi zvenyu mukomana She. Inini ndiri mukadzi ane vana 2. Ndakaroorwa muna 2011. Ndakanga ndiine shamwari yangu uyo wandainge ndichiudza zvese zvainge zvichiitika muupenyu hwangu. Shamwari yangu uyu ndaiti kana ndikamira naye ndiye ainge achimira neni. Zvadaro ndakanga ndichizvishandira. Ndaida kuvawo mukadzi asingadadirwe nemurume kana ndawanikwa. Mukushanda ndimo mandakazosangana nevakomanawo vakasiyana siyana. Ndainge ndichivadzidzawo kusvika ndazochuza ndokubva ndazowanawo uyo akazova murume wangu. Zvese izvi handina kana kumborega kuudza shamwari yangu. Ndaiti wacho wandinenge ndasangana naye ndaibva ndanoudza shamwari yangu kuti uyu ndiye wandasarudza. Iye aitondiudzawo ende tainge tichingobatsirana, asi iye akazomitiswa pati nemurume wemunhu. Ndakanga ndatombomuudza kuti siyana nevarume vevanhu, but iye ainge asina kunditeerera. Ndakabva ndawanikwa zvainge zvakanaka paya. Pakanga paine hamwa neshamwari zvekare. Ndokubva ndatotanga kugara nemurume wangu. Chese chainge chichiitika mumba mangu ndainge ndichimuudza. Iye aiva munhu aigona kupa magood advices, saka ndainge ndichimutrusta shamwari yangu. Saka ndaiti ndikanetswa nemurume mumba ndaibva ndamufonera ndobva ndamuudza. Nguva zhinji ainge achitondiudzawo solution. Handina kumbobvira ndafunga kuti zvese zvandainge ndichimuudza ndo zvainge zvichazoparadza imba yangu. Zvisinei, inini nemurume wangu taiti kana tikasangana nemaproblemu, inini handina hangu kuramwa musha, handina kurega kuzvishandira, asi kuti ndakabva ndanzi neshamwari yangu ndaifanira kumuitisa mabasa epamba inini ndichishanda. Zvese izvi ndakazviita sezvo murume wangu akanga adzingwa basa panguva yacho. Saka shamwari yangu aingogara achindiudza kuti iwewe sawira wakapusa, unofungidzira kuti ungangogarira marriage zvebonde. Iye anongoswera akagara pabridge achingotevedzera snooker, apa iwewe unenge uchishinditswa kubasa uko, but kana wadzoka wobva watanga kuwaranura machira. Unoreva kuti ungatanga kuwaranura machira iwewe wasiya murume wako arere mumachira? Zvinoshandei? Iye ngaite basa, nekuda kwekuti pari zvino kana iye asiri kushanda ndiwe uri kutomira sababa. Saka iye anenge ava kufanirawo kupinda pachinzvimbo chinofanira kupindwa naamai nekuti haasi kushanda. Saka nezvose izvi zvandainge ndichiudzwa neshamwari yangu, plus munongozivawo kumabasa kuti dzimwe nguva unokwanisa kungorafurwa nabhosi wako. Saka ndainge ndava kuti kubasa kana ndikasangana nesituation inenge ichindibhohwa, kazhinji pandaizodzoka kumba ndaiti ndikasvika murume wangu pasina chaanenge abika, kana kuti ndikasvika iye asipo, ndaibva ndangobika nevana vangu tobva tangodya tobva tarara. Iye kana akazosvika ndobva ndati, muri kuda kuti inini ndinge ndichikushandirai ndichikutengerai chikafu, pedzezvo imimi mongoswera makati rinye mumachira. Kana ndava kuda kudzoka kubasa mobva mageza moenda munomira kumashops, asi inini ndinenge ndichifondoka, simukai baba mubike. Iye nekuda kwekuti panguva yacho ainge asinawo chaangakwanisa kuzvidhifenda nazvo, kazhinji kacho aizongotanga kubika patsva. Ndainge ndava kumubata rafu, kwete zvekunyepa. Kana riri sebonde ndaiti kana murume wangu akandibata ndainge ndava kunzwa kusvotwa. Ndaiti pose ndakamutarisa ndainzwa kuti uyu munhu wandigere naye mumba haasisiri murume zvachose. Ende sahwirawo wangu ndo zvaainge achindifurira kuti murume asina mari haanakidzi. Ende ndainge ndava kuchiva lifestyle yainge ichiraramwa neshamwari yangu. Munongoziva munhu kana ari single kuti anenge achipenya sei. Saka ndaiti kana ndikazvitarisa paglazi ndikatarisa shamwari yangu ndaibva ndaona kuti muupenyu hapana kana zvandiri kumboita, because shamwari yangu mafuta ose aainge achida kuzora aizora, hembe dzose dzaainge achida kupfeka aingopfeka. Inini ndaiva munhu wekuti ndaingogara ndakangokurirwa nebudget, because pakuti rent ndini ndaibhadhara, vana kuchikoro ndini ndainge ndichibhadhara, mari dzandainge ndichishandisa
ndichienda nekudzoka kubasa. Mari dzose idzodzo dzainge dzichibva pasalari yangu. Apa murume wangu kuti unge uchimuudza kuti chibudaika muchimboendawo kunotsvaka mapeace job. Iye nekuda kwekuti munhu akadzidza aizviudza kuti haaite zvimapeace job zvekusakurira vanhu nekuita mapeace job iwawo ekuklinira vanhu dzimba dzavo. Saka ndo zvimwe zvinhu zvaizondibhohwa pose paaizondibata panguva yekuti anenge ava kuda kuita bonde neni. Ndaibva ndamuudza kuti ndo zvamakangongwarira chete zvekungoita bonde neni, asi kuti munge muchiriritira mhuri yenyu hamutombokwanisi. Asi mashoko ose awa mukomanashi hakusi kuti aibuda mumwoyo mangu, asi ndainge ndichitoudzwa zvekutaura neshamwari yangu achindiudza kuti murume kana ukangogara wamudaro haafi akakujairira, nekuti kana ukamubata sezai murume wako uyo, saka iwewe murakidze kuti uri type iya iri rough isingaitirwe izvozvo. Mumba mainge musisina kana mufaro, ende ndini ndainge ndava kushayisa mufaro. Ndaiti kunyange murume achida kuona TV kana inini ndine kuchannel kwandinenge ndichida kuona, ndaingotora remote ndobva ndangochinja. Zviya zvekungomurakidza kuti zvose zviri kuitwa muno, mari iri kushanda iri kubuda muhomwe dzangu. Ndakanga ndava munhu wekuti iye kana ava kuda kuita bonde ndairamba. Ndaizoita naye bonde kana inini ndichida, kwete iye achida. Ende zvinhu izvozvo ndaitomuudza kuti ndakaneta, tinongoita bonde kana ndichida. Murume wangu akazosvika pakundiudza kuti mudzimai wangu ndinokuda, but nzira idzi dzauri kufamba nadzo handifunge kuti tinokwanisa kuramba tigere tose. But ndainge ndava kuzviudza kuti a single life is far much better. Kunyange mastatuses angu ndaigara ndichingoisa rimwe picture riya rekuti pane huku inenge yakapera mambava neimwe huku inenge yakanyatsokukora kuita broiler inenge yakanzi single and married. Zvose izvi ndaitozviita hama dzake dzichiona, vaigara vachingondibvunza kuti nai murora ko wafungei? Ndobva ndangoti hapana. But nyaya yainge itori ipapo, ndainge ndafunga kuita single zvangu. Murume wangu ndofunga kuti zvakazomukurirawo, ndokubva asvika pakubuda mumba akabva atanga kugara musemu nharaunda umo matainge tichigara, but ainge ava kugara neshamwari yake. But ndo pandakazotanga kunzwa mumaraini nemakuwa kuti shamwari yangu uyo wekundiudza kuti it is far much better to be single than to be married kumurume asingashandi, asingagoni kuchengeta mhuri yake. Ndakaita kunge ndichafenda zuva randakanzwa guhwa rekuti shamwari yangu ndiye ava kugara nemurume wangu. Ndakazviramba nekuti iye shamwari yangu pese apa ainge achitoya kumba kwangu achitondiudza kuti murume wako shamwari ndamuona ava munhu anongotevedzana nezvemabridge ende ari kutambura, ende wakagona nezvawakamuita, nekuda kwekuti dai wakaramba wakangobatirira parombe iri nanhasi ungadai watova rombekadzi. Ndakanga ndava nenguva ndisati ndambosvikawo kumba kwake. Ndakabva ndaenda musi wandakanzwa guhwa iroro, because vanhu vakatotaura tiri mukombi, ende vainge vachitoziva kuti inini semunhu ari kutaurwa, kunyange vakasataura zita rangu, but inini ndinototi ndizvibate chete. Saka pandakanzwa kuti nyaya iyi inenge yainge yakarerekera kusaidi kwangu neshamwari yangu, ndikabva ndati zano nderipi? Ndakati ndichichaisa ndokubva ndapfuura nekulocation uko kunogara shamwari yangu. Apa ndainge ndisina kumbomuudza. Ndakasvika murume wangu akatogara pasofa, ende uyo wandinoti shamwari yangu ndiye ainge akatogara pamakumbo pemurume wangu. Vakashamisika vanhu ava, because ndakangosvika nekuvhura dhoo remukuku wavo. Ndokubva ndangomira padhoo paya. Pavakandiona ndakamira padhoo, umwe neumwe akabva angogara zvakanaka, vakati umwe kwake. Shamwari yangu akabva amhanya ndokubva anogara pambedha pake. Ndokubva ndavabvunza kuti nhai ko zviri kufamba sei, ko chiko chiri kuitika panapa? Hapana kana akakwanisa kundidaira. Ndokuzototanga kubatanidza kuti zvese izvo zvaainge achiti ndinge ndichiita kumurume wangu, ainge achida kuti inini ndinge ndichidzinga murume wangu, ende iye kana ndazodzinga murume wangu obva azotora murume wangu. Ndakangosimuka ndokubva ndazodzoka zvangu kumba, but iye mukoma inini ndanzwa nekusekwa muraini kwese kwandinenge ndiri kungoitwa nyaya, ende zvinhu zvinorwadza nekuti kuno kwatigere tinogara makaita mimikuku. So saka kana vanhu vachitokutaura unotonzwa kuti apa ndini ndiri kutaurwa, nekuda kweshungu dzekuziva kuti ndainge ndatorerwa murume wangu. Kunyange panguva yacho ndainge
ndainge ndava kunzwa kuti handichamudi, but zvose izvi ndainge ndichipiwa pressure neshamwari yangu plus nekusekewa muraini. Ndakabva ndafunga kuti zviri nani, regai ndiende kune vamwe madzimai ivavo vaingonzi vanonhonga tsono. Saka ndakati ndasvika kuya, madzimai vaya vakabva vandibvunza zvose zvandinoda because ivo vainge vachitozivawo nyaya iyi. Tisati tatombopinda pakrawa pavo vakabva vatondiudza kuti nyaya yako ndakainzwa, asi shamwari yako anoroya. Saka kunyangwe patakazopinda pakrawa pavo zvaisatombova kushandirana zvemumweya, tainge tichitotaurirana, ivo vachindibvunza kuti uri kuda kuti ndinge ndichikubatsira sei. Then ndakabva ndavaudza kuti ndiri kuda kuti murume wangu ange achisiyana neshamwari yangu. Ivo vakabva vati hazvinetse, ndiri kuda kuti iwewe paunodzokera kumba unge uchienda kunonokora tsoka dzeshamwari yako, obva wadzoka neivhu iroro raunenge wanokora. Ndakabva ndaita sekudaro, zvikabva zvanzi nditaure zvese zvandinenge ndichida ndiri pakrawa pavo ipapo. Ndakabva ndataura ndiri pakati pekrawa ndikati, sekunokora kwandaita ivhu iri, ndiri kuda kuti iwewe shamwari unge uchizoita chirema. Sekunditorera kwawakandiita murume wangu, unofanira kuti unge uchizoremara nekuti wakatora zvisiri zvako. Mukoma, iyi ndo secret yangu, ndo zvandakaita. Kana kuine vachazobvunza, hongu murume wangu akadzoka, ende zvacho zvandakaita zvakashanda. Izvezvi murume wangu akadzoka, nanhasi kushanda haasi kushanda. Ndo pavane dambudziko. Ndinogara ndichingotya kuti kana murume wangu akatanga kushanda achizvibatira mari dzake, zvimwe kuda anobva azondidhampa, because zvaatoravira umwe mukadzi kudai, ndava kutotya kuti anokwanisa kuzotsvaka umwe mugirlfriend zvekare. Saka pari zvino ndinoona kuti zviri nani kuti inini ndinge ndichishanda, murume wangu agere pamba, so that I can have control over him. Hey, vedare ndo message yandatumidzirwa navanzvadzi vedu. Hanzi patakapinda pakrawa hatina kana kumbogara taita zvemweya, tainge tichitotaura sevanhu, madzimai vachindibvunza kuti uri kuda kuti ndinge ndichiita sei pashamwari yako. Hey, zvimwe zvinhu zvacho so zvinotyisa. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.